It started at 8 a.m. It ended p.m. 9. When they were doing their own stories, they are not remembers. When they are talking their own stories, remember we are there for us, and we won't forget our story. Remember we are there to withstand with other guys. I remember those guys. I remember our fallen brothers, and I remember when this shit happened. They started with me when they broke my own hand. Remembering. Independent last year. Apa ndachida kuti mutaure nechishona kuitira ruzhinji rusingazwe chirungu. Mati kudini? Zvakatanga gore rakapera. Kazuai muroi muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva. Nhasi uno tiri nzvimbo yeChegutu kunonzi kuRailway 21. Nzvimbo ino maonera taita aiwaka inzvimbo yakanaka kugara. Handizoumba. Handizoshumba. Taona nevagari vemuChegutu aivo vanofara zvekuti rangu zita ndinonzi Ruthinyasha muyeraumba. Makombe. Tataura edu runako rwenzvimbo. Asi kuna vanhu vasina kunaka vari munzvimbo ino. Shumba ndanzwa nyaya yemabhemba, vari kubhemba vanhu kuno kamena kuti zvizvipiti. Nyaya yemabhemba iyi haisi kumira. Iri kuendera mberi. Zvisinei kamuri yeZimbabwe. Nhasi uno tine nhau yemukomana akabva Chigunwe. Ndofunga muchachiona manje akatobhandejwa ruoko akarumwa. Asi nhau haisi yekurumwa. Nhau ndeyekuti ko pisi iyo yakaenda kupi. Iri kunzi yakadyiwa. Ko shumba munhu anogodyiwa asi vanhu vakudyiwa. Ndopatava. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tikupei akatadzirwa wacho ari kunzi ndiye akatadzirwa sezvo rimwe divi racho risipo pano. Regai tikupei atiudze kuti zvakafamba sei. Donzi Kingston nyaya yakaitika ndeyekuti munhu ndakangomubvunza kuti ko vakomana vakubatsira basa usewe kuramba kuwabhadhara. Ndopakatanga kundirova. Atanga kundirova ndakatanga kudzorera papa inini. Ndikazoona mudzorero zvinenge kuti ndizvo ndikudzorera semunhu. Ndokuti akaranga kutsenga Chigunwe. Atanga kutsenga Chigunwe akatodya zvisho. Ndatobata ndikazoona kuti bhero Chigunwe chopera beta ndibate muromo ndabvisa muromo. Ndobva azotouya apa. Wakamubata muromo achitsenga Chigunwe? Chakadimuka here? Chasara mbijana, chasara Saka chiripo hana kuchidya kanguruma.
akadya chese chihafu chete ndika apa pasi kuvhurwa kubvuma nadokta kusvika apa chakarohwa kubva chikadyiwa kuno kune nyama kusvika saka ini ndatiti ndabata muromo ndabvisa manje kuti ndichinopukunyura kuti ndaona abva auya apa ari mafuta tsenga tone pachipauro apa okay ndokwachura nyama ipapa totanga kutosvipa ropa kuzara mwiri semunhu achidya nyama patina ndakamubvunza shamari zvauri kudya zviri bohere anzi zvinowani vatikona kutaurirana naye manje kuti pari kunzi akunditaurira kuti anzi ndiende kunonzi charge over treatment akunditi nini nespika yake takafanana spika yake neni takafanana asi spika yacho ndeyeri kurire saka hatisi kuziva isusu manje kuti netsa manje kuti munhu paanovaka pesi pane tikanoisa ndikuti ropa rangu pari kudeuka iwe uri kuvaka ropa rangu richideuka iwe uchivaka each and every time saka nyaya iri tinetsa iye akazokwanisa kunoitawo zvaakaita kumapurisa inini ndindakasungwa ndichinzi complainini iye akasvika achitonzi ndiye akukomplainirwa kuti ndiye akatadzira handitomunzisa kuti zvinofamba sei saka isusu muno zvedu isusu tichaitawo magondero bhozi ofisa vandakanoripota nyaya inini vari kutoiva kuti ndiri musungu vakutoiva vachisunga hama dzangu vaitoti iwe uri musungu ndokutosunga wakaita hama dzangu nini ndokuteera kuti ndikufanira kuenda ndichiri kuchipatara ndakuenda kwekwe kanzi iwe ndowakarowa munhu ndikandorowa munhu sei ndisingagona kana kubata chinhu nemaoko kanzi iwe ndowakatorowa munhu tipe mari ndakutondibhadhara fine totobhadhara mari 120 US nini ndikunzi ndini complaining ndakatanga kusvika kupolisi kubvunza kuti madhetsi ari kufanana amen kusiyanawo kwevanhu kwemi pamakarumwa uchigunwe same sinaenda unomangara mapurisa ndini first akatanga kuenda kuchipatara vanhu vese vanga varipo hapana asingazviziva ndini first munhu kuenda kuchipatara asi ini hama dzangu ndo dzakanzi ndiwo vasungu handiziva kuti ropa rinonaka chii kana kuti munhu kana aita mabhiri ake asi manje munoona kuti uyu haazi mwana wemunomu but isusu zvedu ndichadhirawo zvangu ndega bosi kupolisi akashaya basa bosi inini ndiri kubhadhara faini ndinditonzi nditori murwere dokta ari kuchienda unorapa wakora zvakanyanyisisa asi inini ndiri kutonzi hama dzako ndodzofanira kusunga handiziva kuti mari yacho inoshandechi asi manje zvinoitika manje kana uri munhu anokauya muvanhu manje kugarisana hakuko izvozvi tadzoka zanzi taurira naye enda unorapisa munhu iye anototi hanzi inini nespi yangu wakafanana zviri kwe hanzi inonzi 50-50 ndara nambuya wakafa kudhara munomu ndicharwara ndekedera ini kupolisi inini ndiri kuenda nobhadhara faini handife ndakawanika futi ndichigara nemunhu handinjiona kuti antaura chine spika yake ti 50-50 hakuna upenyu hwakadaro kana iri hurumende yacho iye icharwarawo futi bhozi inini ndendatoramwa kuna zvinhu zvakadaro zviri kweri ndo pandogona kutaura mundara kuti hazviko asi handaunyasonzwisa mati makanetsana chii kuti zvizosvika pazvakasvika kubvunza munhu handiti mamakadhakwa here ini ndandakamwa iye hana kumwa asi ndiye akagona kutanga kurova nino pakudhakwa pakujerera kurova ndakadhakwa ndakatanga kudzorera zvine pawo asi maoko manje emunhu ari soba nemunhu akatakamwaza zvakasiyana asi munhu akadhakwa haafaniri kubvumirwa kurova anoza anenge amwa wawo sometimes doro harirambidzwe kumwa bhozi ndere hurumende robikura muzimbabwe iye haisi mhosve handa kusiya asingade kusiya ndizvozvo but munhu ari soba anofanira dai iri conscience yekuti ndakamutadzira dai akanoa ndakadhakwa dai nhasi ndichibvunza navanhu kuti ko munhu wakambomutadzirei handiti asi nini fluent handina statement ndiri kuchinja handiri kumanikidzwa kuti inini hama dzangu dzisungirwe nyaya dzisipo izvozvo zvakuna zvinhu zvakadaro iye kana nemari ndo ichamubatsira asi mari iyo haishandi nyama yako idzoke yakarumiwa yakaenda haipane pakuendawo kunana sangoma bhozi ng'anga dzakawanda ng'anga dziriko dzinogona kubatsira munhu kwayakaenda nyama yacho ini nditorikoda nditoziva kuti pakaitwa ko bundo riri musoro makagara muinare here kati rakabva ipapo aiwa itsinga haina nditaura zvinhu zvekunyepa ndotaura kuti nyama kwayakaenda ndicharota ndega zvakaitika kumanguva izvi hakuseni haida kuvaka but mutanga kuvaka kwavo kunofanira kudeuka ropa samanje ropa redu manje muno mukudeuka kwaro hakuvakwi hakuna munhu anoenda musi wechisi mumunda kana kunorwara mumunda kana parufu kana kuya panapo vhura mashopu vanhu vari parufu vachiviga munhu hakuna zvinhu zvakadaro inini zvangu mundaraka ndakatoona network yangu yatotacha bhozika hakuna munhu akadaro ende isusu zvedu kumuregerera kucharwara bhozi inini ndandinafanana nespika ofisa dzangu ndakazoona kuti achisungai vakati vharira
inini complain ndinda kunzi complaining saka vanenge vaizamedzawo asi kuna vamwana neintelligence dzavo pakurarama munoziva intelligence dzavo dzekurarama vanadzo dzekuuraya intelligence koya mataura kuti panogara pachideuka ropa kana wada kuvaka pane rimwe ropa rakambobuda futi shopu yekuti ivake pakanetsana vanhu futi shopu yekuti ivake pakanetsana vanhu hapana singazivi pakamborwiwa kunyepe iyo iyi yamasepa iyi pakarwiwa pakakwadzana vanhu iyi yaichitu futi ada kuvaka panotanga pandi iye anoita mistake yekuti awane munhu anomudisturba kuti awane kutsenga munhu kana asi hakuno kumudhara kutaurira nini ndasarenda zvona I'm going there cheta cover yanga cover charge yangu handinetsare naye thank you bo zvinowanikwa nini asi mandakona tachatengesera kupi munosungwa futi ai inini zvangu kureurira ndareura handife ndakabata rokuri munhu bose uri wemuzimbabwe urambidzwa sobvumirwa unokonawo zvaunoitawo kuti zvinhu zvako zviri kavhiki hakuna munhu angatadza undibatsira mundara munhu kambo $5 anondibatsira paroko rwangu bhozi yati hanzi iwo spika yangu newo zvakafanana sati chaona kuti achashandei chii munhu neropa haiwa izvo zvichashandidzana munogona kupedzisira maakuroya imi manje aina ndiroyi mukanopiwa mushonga wokuti ndendabhadhara ndobhadharawo mbijana ndikabhadharawo mbijana munhu anenge achiti nini nespika yake takafanana obatsirawo kushama mumwe anobatsirawo kana akuwara ndokugarisana ichochi ndiri kukutaurira handisi kumboti hanzi ndikutaura zvinhu zvisipo iye handiti inini neropa rangu nespika yake zvakafanana saka da kukubatsirai kuti iye achagara ari munhu wekuchechi inini ndikapotsa ndoendawo kuchechi ndenjingoramba nchinjawo kuti masettings api iwayo sezvinongetawo mixtape tikaendawo kuna naulite ndichingoridza music dzakasiyana sandokaenda kung'anga ndendiriko tozoona kuti anohwina ndiani ndozvatoda kuona bcause kumapurisa kunyaya yakakonikana saka tanzi tibvise mubhadha saka isi tichienda chi tinopesa mari yacho ofisa ndobva ndodza kuti inini ndanzi nespika iyi neropa iri zvakafanana saka ndopadada kuzowirirana manje kuti muzoziva kuti makore anoita sei amwara kazuva ndatenda hangu mudai ndomamirira zvakaita asi chandandoda kuedza kutaura ka ndechekuti imimi kana makatadzirwa hongu asi pamuchapiwa mushonga handiti mandiyokurapa mani bcause uyu ndikaenda kunorapa ndoti munhu akandirowa handimuzivi ndezvafanira munhu arikutsvaga mombe yakabiwa ininiwo ndakarohwa handimuzivi munhu akandirowa sikada kuzoti akandirowa ndiani asirize aiwa kuromba kuna basa handinoida kurapwa chandotsinhira kumukomana inyaya yakaitika ndakazozvinzwa hangu kuti anzi mukomana arumiwa chigona chiti saka inini manje chandiri kuda ndechekudaizvo ndinoda kuti nyama yake yakatorewa iye mukomana handiti idzoke handiti idzoke bcause mukomana ane shopu ari apa amana mhanya munomutora apo tiri nyama yacho iyo idzoke nyama yacho iyo mukomana andi idzoserewo panzvimbo pemukomana kana pasina sauda kurombesa iwo uda kurombesa iwo saka anga iri kafiki kakafanizi kokuti anzi tiite hondo pamusana pokuti atore chi nyama iyo wakatokuwara iwo ende unopiwa nyama yako handiti ende unopiwa nyama yako nemukomana vakomana vachiripo vachiripo panapa upiwa nyama yako udzoserewo usa nyama yemunhu inodhura inoziva tonochengeta pasi tofushira mushe torisa makuwa nyama yako saiwo kana uchitaura kuti nyama yako pamwe wakupiwa doro pamwe handiti aya hatisuda hondo ingonopiwa nyama yako chete upiwa nyama yako uye nayo kondo hondo yacho ka achaiwana kupi ani mati akaidya achabhadhara ndamupe mfana mbudzi 1 abhadhare mbudzi achiti nespika yake zvakafanana ndabhadhara munhu anokonya kuda kaspeaker papeya kuya kuzvifananidza
ndabhadhara ndamubhadhare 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 ndesina kubvunza ukaita sei speaker speaker ndakangodisconnecta ndikati uramba uchishanda ine ndanzi ndiende kuchipatara ndi ndangodisconnecta tambo dzekumashure dzekubvisa kuti vanhu vasaramba vachiridza music ndoparutaura nzani ndakapwanya speaker ndokubvunza sabhuku speaker yakapwanywa here zvikanzi speaker iriko ndeiri kurira speaker yamukunzwe matosvika mototambo iritochema saka inhau yekuti nyama yemukomana ndeyokushanda ichaurutoshandiswa nyama yako iri kushanda ndonzi Stanford Mayeka tingorwadziwa hangu nezvakaitwa pana King kudyiwa kwakaitwa chiguno chake nepadama handizivi kuti mweya rudzi ungamubata murume weshopu yake zvakanyanya kumubata chaizvo chaizvo nyakuri kutadzirwa handingatadze kuti ndatadzirwa ndotora demo ndotema kutaura kwakanaka chawanditadzira pakati pochinibhadhara mari yangu iyo zvawanditadzira inge zvinobuda chiguno ichi hachisina replacement kana kuchitonogurwa chagurika hachichadzoki dama raanaro rakapa chatochivanga hachichabve chatovepo asi zvinongondirwadza hamene 21 inoyi ine unhu hwakadii musi uno pakaurayiwa munhu padhamu apo akafuma akafa atemwa nemabhemba pano pashopu yore apa saka unhu hwacho handichauzivi kuti uri kuenda kupi munonzi akatemwa nani meno vakamutema meno ananzi jasi kudidididi saka zvingotishungurira nayo kuti ndosura ndiri panapa izvezvizvi kwangoti viri izvi ndakutoenda kumbi yozi mabhemba anongangouya hatichazivi kuti upenyu chacho uri kuenda kumbi torarama sei polisi iripo kanomhangara polisi zvinongovhepa hazvishandi tunoti akone ndibatsanza tanga mamusunga munhu wacho muwe naye inini mani ndota futi polisi kwe basa repolisi nderei polisi haisi kushanda saka ndichazivi torarama sei munhu hamuchagarike muno 21 muno mingori hondo panonzi pachi 21 ichi rero 21 reo 21 rero 21 selusi iri muchegutu ndozviriko kunoku zvakatooma wangofunga unonzi mabhemba kana vakadzi nezvakubata mabhemba angaite sei mukadzi yose kana wangonesa nemukadzi 2 minutes akutotora bhemba rake inini chaiya nezuro chaine ndatopingwa nebhemba nezuro kuti zvarini nezuro paindependence nemukadzi nebhemba ndakatombogomorewa uyu akatotemwa ndakatombogomorewa anzi usadaire nyaya iwe ndokutema mukadzi wandakarora anditeme nemabhemba handichazivi torarama sei saka ari kupi ariko kumba saka makamuregerera ndamuregerera ndomudii andine mhuri naye kana kati ndimutore ndimutizve kuti andibatira bhemba nokuti enda kumba kwenyu saka ndichavapedza kavesakoti ndakatora katema nebhemba enda kumba kwenyu ndachimutsurawo ndichimutsura ndagoma but hazvina basa madzima edu hazvina basa. It started at 8 a.m. It ended p.m. 9. When they were doing their own stories, they are not remembers. When they are talking their own stories, remember we are there for us. And we won't forget our story. Remember we are there to withstand with other guys. I remember those guys. I remember our fallen brothers. And I remember when this shit happened, they started with me. When they broke my own hand. Remembering. Independent last year. Apa ndichida kuti mutaure nechishona kuitira ruzhinji rusingazwe chirungu. Mati kudini? Zvakatanga gore rakapera. Muna mwedzi watapinda uyu. Ndakatomborohwa nevakomana vacho vanga vachitaura kuti mabhemba. Pane akomana apa, pane akomana aishandira apa pamba apa. Pahuku apa panonzi pani. Handichapazivi. They were there. Mukomana ichi chakaitika. It was started at 8 a.m. I wasn't there.
I wasn't there when that shit happened. It ended late. All right. Pakanaka. Inini ndonzi Drewmas. Ndiri mupana wakinya kuwana chikunu. Asi inini chakandishamisa ndechekuti blaza wangu inini ndakavapa mari yekuti vaende kuchipatara. Pavakaenda kuchipatara mapurisa akauya tobatora inini. Ndoenda kuchipatara kuya. Ndaenda kupolisi kuya kwafuya. Ndikanovharira. Saka zvinoshamisa ndechekuti ndakazobhadhara faini but ini handisina kurova munhu. Ndangobatira kunzi inini nekuti ndiri mupana wake ndikunzi inini ndanga ndiripo pavainetsana ndanga ndiripo but handina kurova munhu. Ndakandobhadhara faini tikadzoka kuno zvikanzi mubhadhare faini chichi imimi ndimi nemhosva nekuti ndimi akarova munhu makwadza spika yacho haina kukwara. Ini handina kurova munhu but ndakauya ndikatorwa zvikanzi blaza wako kana vauya iweyo ndokuti iwe uzobuda but ndakazobhadhariswa faini ini ndisina kurova munhu. Ndochete zvaninazvizvo. Alright, neurombo. Muri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatakupai, nyange zvazvo chiri chidiki uyezve hatina kukwanisa kuona ari kunzi ndiye akadya munwe wacho hapo. Chatangoono aiwa ndo pashopu aganzi yatoo system yekupota achideura ropa. Dai aripo atiudza kuti ndo zviri kuitika here. Shumba ndatya nazvo kunoku ku24 ndandakufarira singeti but pandangonzwa nyaya iyi kuti ndo zviri kuitika kunoku ndabva ndanzwa. Ndandada kutokutsvagira yakahomba chikomana kandaona kune marasta kunoku. Shumba ndizvo but ndakutya nekuti hazvina kumira musha. Ndo ndauya tanga tiinayo zuva ranhasi. Senguva dzese muri yeZimbabwe tokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ranga riri sad level. Level rekudyanana. Ngatisakale mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.